Zita rangu ndi Tarisai Chimudzi. Ndinogara kwaMatope, Mungate Village. Chirongwa cheEMTCT ndakachitanga 2016. Ndaenda kuchipatira nemurume wangu tichinonyoresa pamuviri pandaive napo. Takabva tatestwa ini nemurume wangu. Ini pandabuda ndiri HIV positive, murume wangu akabuda ari HIV negative. Ana gogo vakazondikanzela kuti ndikwanise kutora mapiritsi ekuti ndidzivirire mwana ari mudumbu abude ari negative. Ndakatorawo mushonga yangu sematuri tematsanangudzirwa nandaitwa nana gogo. Mwana wangu akabva abuda ari HIV negative. Pandakasununguka mwana akabva apiwa mushonga wake unonzi nevirapini. Ndasvika ku 6 weeks pakatestwa DBS vakabva vandichinjira mushonga vandipa makodhi. Saka kubvuwa ipapo ndomapiritsi aimwe kusvika aregera mukaka mushure mekunge atestwa futi. Paakaonekwa kuti ari negative ndopaakabva ndaregedza kumupa mapiritsi. Mamento mabva akandibatsira zvakanyanya nokuti vaindi reminder kuti chiendai kuchipatara nemwana. Even kana manheru vaigona kutongondiudza kuti chipai mwana mushonga nguva yake yakwana. Kana ndikaita stress ndinogona kuvaudza kuti zviri kundinetsa zvakati zvakati, voona kuti vondibatsira. Ndinokwanisa kutova kubva ipapo pavari ndatove free, ndakutofunga zvakananga ndisisina stress. Zvinozvi handichambokwanisa kuzvinyara kuti ndozvandiri, ndakukwanisa kutorarama ndakadaro. Mabasa emaoko semadzimai takutokwanisawo kuita sei kumaita, even anoitwa nevarume acho navakadzi takutomaitawo. Kunyange imba yamuri kuonei ndakazviti naizvozvi takatoita zvekutokanya tiri vakadzi pasina kana murume. Zvimwe zvacho tiri kutozvitengesa kuti tiwane mari yekuti mhuri dzedu dzikwanise kurarama. Ndinomwa mushonga yangu nenguo kuti utano hwangu hurambe hwakachengetedzeka ndisingarwari. Ndichishandira mhuri yangu, vana vangu ndichivabikira chikafu chino hutano chinoita kuti utano hwavo hurambe hwakachengetedzeka. Ini nemurume wangu tinoshandisa bonde rakadzivirirwa kuti mumwe wangu asabatirawo utachiwana kubva kwandiri. Tinokwanisa kurarama tichizvara vana vari HIV negative, murume wangu ari HIV negative, ini mudzimai ndiri HIV positive. Vana vedu ndiri kutoona vatoenda kumayunivhesiti vachitoshandawo basa riri nani rekuti vagone kuenderera mberi neupenyu hwavo. Isu vana amai tinoda kutenda mai Auxillia Mnangagwa nechirongwa chavo cheFree to Shine chinoramba chichitikurudzira nekutisapota isu madzimai ane nhumbu nevane vana kuti tirambe tiri pamushonga kuti utano hwedu hurambe hwakachengetedzeka kuti tikwanise kushandira mhuri dzedu.